Maswera sei, maswera sei vagarisani. Aiwa, taswera zvakanaka. Muchiona ndakuunganidzai kudai. Ndakuunganidzai sevagarisani kuti tifome security yedu yakasimba. Muri kuona kuti pane unyere kupe mumapepa, mumaTV, mumaradio kuti vana vari kubiwa. Handiti. Saka ini ndaona sekuti sevanhu vari strong semi kudaiso. Saka isi tinoda kufoma security yedu yekuti tiavoid this in my area medu. Ndizvo. Because kana makatarisaka vanhu vazhinji vasiri vari kuba vana, vamwe vanenge vasina vana. Vasina zvare. Otoonekwa ari kuba mwana. Otoenda naye. Vamwe vanenge vachida kuita marituals. Kuda kunoshandisa mazimishonga avoko nevana. Chokwadi. Hatizoziva kuti nzeve yemwana wangu yakaendepi. Kuchakati yakabviswa pamwana wangu chakaendeswa pai. Zvichavandudza nenge rudzi rwese. Saka imimi sevanhu vakagwinya. Toda kuti zvinhu zvese zvakadaro izvozvo. Tizviparadze. Mukangoona munhu anenge asiri kunzwisisika muraini muno. Batai! Mudzipe! Kudzipa anosara oenda kupolisi. Adzipa! Batai munhu chaiko. Kwete kutomboita zvekutamba nevanhu. Vakaita saiva nemwoyo yakaipa kudaro. Chokwadi. Mazimwoyo. Asine kubereka. Mazimwoyo. Asine chanoreva mukati maupenyu. Chokwadi isu sitozvarira vana vamwe vanhu vana. Zvinoita here? Hazvikoni. Hazviite. Totofanirwa kuona kuti tachama. Kana zvireva kuti tinenge tinotopfuya imbwa dzedu. Dzekutoti mukaona chimunhu chinenge chakadaroko. Nembwa nembwa kutochirumisa nembwa. It's nonsense. Kana paina nembwa, kuri shakudzira chete rumwe chapu dzese. Because hatinga paradzirwe vana nezigadzi rakadaro izvi. Hatini zvinhu zvakadaro munyika muno. Iye zvine izvi ndati receive a message pafoni pangu apa. Teererai munhu. Kungoti it's very unfortunate. Kuti inini handina mabundles. Mbato patoita nepicture yacho but I can't download the picture. Because inikirikina handina mabundles. Panapa pari kutaura kuti vana vevanhu veZimbabwe chenjerai. Pane zigadzi zidzvuku. Zigadzi riri kufamba richiba vana. Rine zimotikari zifortuna riri kufamba richitora vana richinotengesa kunze kwenyika. Zigadzi iri riri kufamba richinotengesera vanoda kuita zvemishonga nevana. Saka vanhu veZimbabwe ngativei takangwarira. Zigadzi rine mwoyo usingaite. Mwoyo wadiabhori. Kana muchiriona, hamumborifungire. Hamutomboriona kuti zigadzi rakadini. Ndipei kuno Mai Jilimba. Ndipei foni yenyu ndi download. Foni yangu ine bundle, saka mirai titoita hotspot. Titoita hotspot chaiyo. Zvorani titogara tatoziva. Ya connect. Yeah. Tone. Yo. Mashura cheo cheo. Unze John, unze, unze. My wee. One. Hi. Itu. Imama ini, demi mama noda kuanda ne minu anditi. Shua kuita susah kata rojo kuadimu kazi mukuru. Kuita mashuram dunaga daro ya.
Tinenge tichikuti ndanama kuti zvakadaro izvo ndimi ndimi vanhu vakanzi munoda kunge muchange muri makwai iwo moyo menyu muri mapere mukada kushure sho zvigadzike mofungeka inini ndimaonyera nzi kuita ka paine girlfriend yechikomba changu yandakatukana naye last week ndo iri kundiita zvinezvi inini handisi munhu akadaro you know me as a christian I'm a christian musade kuhwanda neminwe ima mai ndinoti mundiudzoti mari yese yamunayo yamunotongotiflashirai nemota dzese dzamunofamba nadzo nehembe dzamunoita kuchinjedza mari iyoyo munombonyatsoiwanepi munhu nekuti imimi ndimuri kuuya panapo muchiita zvese izvi muchitudzo zvese izvi asi ndimi mbavha hombe pane zvese hamunyare kuita zvinhu zvakashata kudaro pane zvinhu zvese imimi mobva manyatsoita disen group ndimwana unonzi madisen group hamunyari inga vanhu vanotondivenga nei vanhu vanondivenga kainiti Mai Jilimba muri yoga pekutanga pamataura emukati zigadzi ratinge tawana isusu tinorita sei vatoridi kuriruva kana kuriuraya vatoridzi zipa